kana usina kuzwana pamazuva matatu kana maviri unofona padare kana mabharani wotaura kuti uchaida kuti ushaye zvinhu izvozvo. Ndokubva ndawana mari inoita $10 ndobva ndashaya mbudzi yokuti ndiye kudare. Ndadaro ndokufona foni yangu bve yasvikirwa namabharani haina kudairwa. Kuruswa 23 akanditi panodiwa $20 nembudzi yekuti upinde kudare. Changamire baba vanotaura nepavasina kuswera takavatsanangura zvakanaka kuti kudare kwamambo makuru idare riri pamutemo unodiwa iri isamanisi inoti uye kudare kwamambo munotakura mari yenyu $20 yedare. Kukusevhai kwandaitawo ndokuratidza kuti munodiwa kudare. Kana musina kuuya dare richakuchajai mbudzi 3 dzokuti yakadare. Ndikamunyorera samanisi rake kuseri kwaro ndakabva ndatonyora kuti US $20 ngaakuratidzei riripo. Sure, chakazoita chikonzero chokuti ndizokoniwe kuuya ndakabva ndashayika nomuzukuru wangu handisi kumusungirira asi kuda ndakakwembudza apa ndinogona kunge ndakatadza kupanzwa asi pemari zveshuwa wakapataura ndikasipfuma kusaina kuda ndinogona kunge ndakatadza kunzwisisa. Iye akatokunyora kuseri kwesamu $20 pakanzi 20 nembudzi nando vakangonzi $20 ozokusiya sei mbudzi yambo ambonyora zvinhu handaibva anyora zvese dai zvavo zvichokwana kuti akati nembudzi handi anga yakutaura kuti mbudzi ne$20 but uyo aripo ari kutaura ndakangonyora $20 ndikanyora kuseri kwedai zvembudzi zvabva kupiwa. Kuda ndakatadza kunzwa mambo. Wogonzwa sei izvo zvakanyorwa? Wakatadza kuona here kana kuti chikunzwa? Nekuti zviro zviri kuona nekunzwa zvakasiyana. Iye akatonyora zvinodiwa kudare $20. Zvembudzi zvabva ku. Alright. Bisai ma10 kuitange nyaya yenyu nekuti hatina mbudzi dzakazotorwa here pakaita mai. Mbudzi hadzina kutorwa chanani. Ngozi maifanira kubvisa mbudzi 3. Maifanira kubvisa mbudzi 3. Saka bhisaiwa. Tochingoti uchibvisa yembudzi 1 $40 yekuti hauna wakanyora wakaregera kuuya kudare tiende pamberi nenyaya yako. Nekuti wakangoregera zvako kungouya nekungofunga kwako. Saka bvisa $40 tipinde munyaya yako. Ndinokumbira mama. Ndauya nemari inoita $10 kuti ndipinde mudare. Ndine chikonzero ndinokumbira mama kana mandipa mazuva ndinokwanisa kudzoka mudare munomu nemari yembudzi ndaenda kundotsvaka. Ndipo mazuva haisi kusatouya bhozi unofanira kuti titange dare rako kuti ubvise $120 titambire chichemo chako but dare ratokuitira nyore kuti aiwa chibvisa padara 1 nekuti wakarega kungouya hako maone. Mambo ndinokumbira mundinzwisise mari yandasara nayo panapa $10 yebhasi. Saka ndiri kukumbira kuti hamugono here kundichemawo ndoenda kundotsvaka kumba ndodzoka. Pamusoro yekusangamira akatasa $20 nenyaya yangu ini ndisinyokota akasvika kumba achifambira nyaya yemukomana ndisipo ndokupinazana mambo ndokutora mume 4 indine yangu pache zvangu chii chako umwani mwana wako mwana wako ndiwe unobatira nyaya iyoyo. Mwana uzvinzwa zvichitaurwa kuti napurezidendi kuti vabereki
muri kuregera vana vachiita misikanzwa nekuti imi mune muchitaura kuti hanzi ane 18 munomu zvakunzi baba wacho bata here anomusha wake mwana ndakamurumura ngamba mombe yokuroresa ndo zvachataura kuti adzore mombe kwamuri tinomupa nguva yekuti akudzorere mombe idzozoenda kundorora ndiwo akabereka wega isati tiri kwere pawabereka tochimupa nguva yekuti akudzorere mombe idzodzo idzo dzaenda kuna Atezvara dare racho wangu usina kudaidzwa kuti handisina samoni kana chiripoka muprisa akasvika vachimbuza dai akasvika muprisa kwawanga ndabata mwana wenyika ndakunogara naye kana daite zvaro akasvika zvakanaka mukwasha anogona papfuma ndika ndagara pasi ndomukweretesa anomaona chimukweretesa uchamumira achaita kukweresa asi ndototi dzangu dzidzoke nekuti izvezvika vangu here zvinotaurwa nabuwako vaura kuti mombe dzavo idzoke ndakamira grade changamire hongu mungadaro inini kuti ndipikise dare kwamuri munoona kunge ndiri kushora dare asi changamire chokwadi chizere inini ndaifanira kutongwa nomutongo wangu tisingaiti nokuti mumamisha omu changamireka muno zvipinganidzo zvinoita kuti inini ndirambe kuti mombe dzababa ndiende kodziroresa ndinenge ndagadzira daka guru kwazvo kwavari uyezve ndagadzira hondo kuna baba nokuti chamarumwe zuro changamiro chiri kuita kuti ndirambe chaita kuti ndiuye mudare munomu ndakapfara mhosva kuburikidza nomukadzi wangu kuna amai nhasi ndotora mombe dzababa ndichienda koororesa ndisina kubvumirana ipapo changamira ndinzwirewo tsitsi handidi kukunyepera mumashure muno hondo yakaitika isati yatopera Alfred, baba wako wakutaura kuti dai wanga wakanditaurira nyaya iyi ndaikupa mombe dzekundororesa wataura vega changamire kutaura ndeipiwo chero yamuprisa akasvika mumusha tauya wanyika bavo ndimusha nemwana wenyu chinosamoni asinda vantu takasungudza kuti risti yangu riri kuti andika pamwe panozvoda kugadzisa zvavo panoti akaendesa andini ndokusimwanengena mumusha mese yekoda kusvika akazoti akaba ose dai ndanga ndiripo chibvumo kuti asvitora akushamwari mosva ndaiona shuwa ndiri ndaroza mwanangu zvino wakazurura pamusoro kuzurura wasati akashama mombe ndokuparadza magadheni angu nogara zvese rati ndakatofa kudhara amereka tipindure tichisvika pamusha pewawa asi acho ndakambotora nguva yakareba yakadaro tikasvika pamwe pewawa uyu tikamufonera tikamudaidza nepamba pababa wake akatorigidza kuuya tikamuteera kumba kwake akazovepo dzimba dzavo dzingori imwe yadzimwe mumwe chete zvokuti handiri pababa wacho togona kutoona uya uyo tikamutsanangurira nyaya yese akasvika akatoti nemuno nemasabhuku nemuno nani tikaenda iye wacho akatombobva akaenda kumba akazotisiya pamba message of court augone kumusiya masitokati chii zvese ndakazvaona kupika nakunzi pamba penyu saka kana muchiti pakabiwa ndini kandikutaurira tinoibatirwa muchiita sitaura wana ndikuedza kupindura pamwe kuti pakabiwa 2 ndaifanira kukutsvagai manga musipo pamba penyu mamuri kwarari waresponsible wepamba wangu waripo saiye wacho anga aripo zvese zvakaita zvisanga aripo akazobva bedzi takutotanga tonyora mombe saka messenger of court hauyi zokumbira anouya kuzoenforsa saka ndakaiona enforsa judgment ndo enforcement makasvika pamba pakudai makamatora zvinhu kuti tida kuwedzera zvababa wacho kamakatoka nevinirata kanofertilizer chiko chi1 kuratidza kuti kuinda ane mhaka anditi musiti zvati zvishoma chaditoedza zvino makatanga ini ndi ndakaroora muroora ati pamatomombe dzangu 4 dzese zvakurati ndini ndakaroora muroora inini asarati uyu hasina mukadzi ata mukadzi wangu uyu sandiye uya chichakaipa mukaroora muroora chichakaipa mukaroora ndakapedza naye baba ndamuzechio muri yangu yese ndakapa mombe 1 wese wanangu kusvika lasiboni yakapa isokari anadzo mudanga muyo handiti ndakaita kuti handizodi mbereni dzake dziri kupi mubvunze yati taubvunza yo zvake dziri kupi ayandakatengesa imwe ikafa ane zvinhu zviwanika zvake dai watowa nemafertilizer katozvatishiwa muda ndo achanotengesa mafertilizer iyayo kuti atenge mombe dzenyu dzidzoke
mafetaiza iyayo amamurira kuti atorwa iwe woenda wondotengesa zvinhu izvozvo wotenga mombe dzababa mombe dzavo dzidzoka. Changamire ndikuda kuti nditsanangure nyaya iyi yangotangira badumbu musoro kwayo isina kubarwa. Shuwa ndoda kuti nditsanangure wanatezvara shuwa wari pano. Inini changamire chakaitika ndechekuti mombe dzababa dzizotorwa. Ndakatazwisisana nomukadzi mumusha ndobva ndadaidza wanatezvara wangu pamusha pangu inini wanatezvara ndokuuya ndobva tagara pasi nasabhuku ndikati sabhuku ndine nyaya iyi yandinayo pano ndeyei mwanangu. Ndikati ndiri kuona mukadzi wangu achindishandisira mushonga. Sabhuku akaitonga wazvibata sei? Ndokubva ndati ndazvibata mukubikirwa ndobva tangoisendera. Zuva rechipiri ndobva ndazvibata futi ndobva ndadzoka futi wanatezvara bva ndawadzotsa mumusha. Ndawadzotsa mumusha wanatezvara uye tifambe nomwana wenyu tione kuti chii chikonzero. Wanatezvara wakaramba pawadzokera wakanga watoya notambo musi uyoyo kuda kusunga pfumo kwete yenyaya. Pakushuwa kasvika zvakanaka kwasvika kwasamukuru. Papa kwasvika kwasamukuru tikaenda kwasabhushuwa anga isitori forward papo. Ndokubva taenda kwasabhuku ndobva ndakumbira sabhuku ndinoda kuti inini nomukadzi wangu tigarisane zvakanaka. Saka ndinasabhuku wafungei? Ndikati ndafunga kuti mudzimai wanga aende kundorayiwa mumusha maanatezvara swanzi bongo kana wafunga pfungwa idzodzo dzakanaka. Panguyeyo mambo kwanga kune bopoto kwanga kuri kubatirana matemo mudzimai wangu naanatezvara pamwe chete nana baba mumusha. Zvadaro mambo ndakakumbira nonguva pfupi bva ndaenda kupolisi bva ndapuwa tsamba bva ndasumuka muvhireji bva ndaenda kwanatezvara nomudzimai wangu bva ndasvika ndichiwasa pamudzimai. Pamazuva mashoma wakarodza mukadzi wangu. Timbomira ofe. Changamire nyaya iyi haisi yemwedzi wapera pasi mwedzi wapera. Nyaya iyi yakatongwa muna 2016. Ndizvoka? Yakaenzaniswa kwasabhuku kwete kutonga muno Mudare. Nyaya yakatonga kuno. ko ini tsamba yekuratidza kuti ndakasungwa 2016 iri kubiza. Ukapiwa mubhadharo hauna kubhadhara na 2016. Wakatozodzoka wakuya kuti nyaya yangu munhu uya makatonga 2016 haana kubhadhara. Mutemo wedare unoti dzoka futi nenyaya bva wasunga futi kuti dzoke titange nyaya yako hauna futi kuuya. Mama chikonzero chaakaregera kuuya kudare pekutanga akati inini kwandiri kuno ndekwamambo Mangwende handigoni kuuya kudare kwamambo Makoni. Dai zvaitobvira iwo mupurisa zvawatoya pano watoenda kwasabhuku wangu wanotura nyaya yangu kudare kwenyu handiuyi. Kataiwa zvakanaka Ichangamire ndinotenda inyaya yekuti anga asingadi nokuti iye ari kwano. Ndikamutsanangurira kuti kana wapara mhosva uri kwaMangwende uri kubhinga uri kupi dare rinokutonga nokuti unenge waparira kudunhu ikoko ndokunobva samoni rako roya rokudzidzisa zvinodiwa. Iwe ukaregera kupindura ndo paunobatirwa mbudzi nedare dzokushora dare nato. Ndinoda kubvunza mama 2016 nyaya ndakaendesa kwasabhuku ndokubva ndaenda kuopa wanatezvara. Alright. Mambo ipapo ndinoda kubapindura 2016 handina samanisira ndakapuwa ini kana awa ndi baba vanopupura kuti samanisira akauya nani kuzondipa pakauya samanisira ndinaro mambo aida kuti nditevere basi. Kwandida harina kusvika mambo kutaura chokwadi. Wakauya kuna samukuru shuwa akaisa kuti tikadzise nyaya sezvauta papa nokutinyoka haina ukasangazika so ndaida kuteedza kutoti ndibase ndipembo handiona zvatedza kuirirana ndokutanga kugara osi papa saurira murume nomukadzi vari kurambana handiti anokutora pfuma vanhu votorambana
Awa wana kuti wakupandi bekera. Kurapana zvinowanikwa asi pfuma yakatarwa inotongoti. Right, ngaiti tiende chiti. Kubva ipapo handisi ndakatonzwa kuti kuinda kwa samanisi. Ani mwana ka. Ari kuziva achauya kunya ndovana singoinda rondo ndakaenda wenini. Ani mwana. Ndiro ndakatanga kuziva kuti asungwa nenyaya. Kuti inizvo ndakaita pane pandakadaiziva kuharare kwenda panachibokasa zvenyaya zvaanodika ngatai amweni anodara munyaya yake hana kuzoera baba wako pananga siripi asi pamwe samanzi mupazi pakazointrudwa inini ani maona manje so daira kaintrudwa inini pakajamanya dai ndakatoyandika inini ayo panyaya iyoyo amubengu akuzoonera tokuti muzimbabwe Zimbabwe kuna anonzi nomo. yes Inini ndikawaendesa munhu iro. mwapa nomo 2016 iyo ndakauya ndini ndakatsvagurudza baba pasina munhu ndakasamanisi rangu nepasi pedhoo nguva diki vanaona munhu anga kufamba nechekubani vandamutevera vandamudeidza nandotsvaga wepanapa unogare pinini vanditi donzi nomo vandamuti pasi pedhoo apa ndasamanisi return of service iyi ndeya 2016 yanonyogwa nhasi iyi iri panapa yatouya natezvara vini Kita pamanga ndikaropikisa kuti asi makaba ini natanga kuti makasadora dira makwamwe Tirega tichipedze nawe yedu tikarambe tichitaura. Iwe muchinda woenda undobata mombe dzaunopa baba wako. Kana makona na baba munouya kuno kudare motaura kuti haasi kundibhadhara dare romusunga futi kuti abhadhare chii mombe idzodzo kwamuri. Idzo mombe takatopa Atezvara nemakosi echi edare. Saka hapachisina yekuti dzichadzoka dzakatopuhwa dare nemakosi edare. Right, uraudaura. Pakatosara mombe 4 pamatachimenti bosi judgment deputy yanga iri mombe 8 sekuita nango kaita naTezvara wako saka isu tanongowatacha 4 chete tibalance 4 tichiri maoko mako. Inokumbirwa dare. Ndinokumbirwa dare. Inini ndichisumuka mumusha mukwanyakabawo ndichienda kundorora kwa Maruta. Ndakachadzwa mombe 6 pamberi pamwari. Nati baba naTezvara wangu. Ndakaenda zvisiri zvokufoseredzana kana ndasei ndikaenda kundorora zviri pamutemo. Hanzi takachaja na mombe 6. Wakandichaja mombe 6 wari wapenyu amaina baba. Kwete 8. Kwete 8. Alright, iyo tingatokoitora. Zvadaro Wakachadzwa mombe 6 idzodzo pasina kupokana kuvhiringana kwatakaita tiri kumakuwirirana. Mombe 8 dzakachadzwa nedare ndauya kumangara inini Mukwasha asasauyi nekudare kwacho. Right, saka chinyorai kuti anofanira kubhadhara mombe 6. Saka kwasara ngari dzimwe 2. Andi kwasara 2. takamira ore damsaraziva matonga yenyu asi manisungirira panguva yakaoma ungapuwa mapuwa emombe shuwa anemushandisa mombe mapuwa dare ratonga handiti nemombe tinotendesa nandipikise mupamusoro pani pangu handiti mapuwa mombe shuwa mombe yesu tu tokupa kusvika vodka unorima vodka handiti kwete unorima chii inorima chibage. right tokupa panokohwewa April next year tongoti chi May June kuti unenge watengesa handiti next year kuti ubvise mombe 2 dzasara izvi. Dare ndinokumbira. Kana uri mudare unofanira kukumbira. Dare hongu matonga. Asi dareka hondo ichange iri kumwadzi kumamisha kudareka. Haina kunaka pa ndikukumbira hangu. Dai mangama ndakumbira dare kuti inini naTezvara topanana mombe chikamu ndikukumbira dare hondo ichabvira kumadzinza nokuti chinhu chandabata dareka ndakatochadzwa imwe mombe youmai kuburikidza nomudzimai wangu iyeyo ndatadza kuwirirana naamai
Saka zvino ndabata pana baba Dare ndiri kukumbira kuti dai ndagarawo munyika ndakasununguka kwete kugara ndiri munhako. Saka kachanga toda kubvunza kuti murume iwowo kureva kuti waakuchichidzira here Atezvara nedare racho. Handisi kuchichidzira asi kuti ndiri kukumbirawo chichemo kuna Dare kuti dai mandigonawo kundirerutsirawo kuita mangwanaka ndikwanise kubhadhara zvishomano zvishoma. Aiwa kwete inini changarire. Sorry yenyu changarire. Ndikutaura kumadzinga. Kuna hondo baba. Oh, sorry chef. Sorry Dare. Ndinosumuka. Gara pacheya chaipa ugara pasi. Pacheya. Ugara pacheya. Njore foni yake iri apo. Andinza iPhone.